Surely there's a point. Chimira unzwe. Pekutanga. Munhu andaishare naye did not know me. Pakwaya the young sister. Zvikanzi maiwe ndiye uya unotorwa murume because she was married but it was a long distance. Murume anoshanda kuSouth. Ndobva andinyebera akati landlord vamupa notice paflat ipapo kwaVhondo. That was the first flat. Ampa notice. So they have to leave that ipapo. Akati tsvaga imba. Ndobva tondidzosera mari ndanagara 1 week. Ndobva tondidzosera mari yangu. And akatondidzosera ikatokwana. Zvemunhu ari desperate kuti shaikwa. Ndobva ndaenda kuBorodham. Ndichisvika kuBorodham. Ndakaona chakaita chibed sitter. Ndirimo imomo taishare toilet nomwe musikana ndiye akatanga awana imba ini ndikazoteera. Musikana akati she's not comfortable kushare toilet neumwe munhu. Ndobva audza landlord. Zvikana landlord inini ndakutokubvisai mese ndoda family inotora yes cubicle. Saka ndiri kukupai a month notice mese muri 2. Ndakukubvisa ndoda munhu anotora pese noti ipapo. Saka takapiwa month notice. Then musikana waya anatozombomira zvemonth akadhimanda mari yake achibva atobva. Inini ndakatosara zvikanzi unozokwanisa iri kubhadhira yese ngati handisi kukwanisa zvikanzi saka ndakupinza munhu anotora imba yese iyoyo. Ndobva ndakabva ndadzoserwa mari futi yakangokwanazve. Ndobva ndabva musemborodho imomo bva ndanyengwa nemurume waRendroad bva ndanda kugara pacho. Ndobva ndabvuma. Amene akandionawo ndobva zvanetsa. Ndobva ndabva nenoise. Apa ndo pakanetsa apa. Ndakabva nenoise takuudzana kuti murume hatorwi anoenda ega. Ndobva tazoenda kunonzi kuWestgate Westgate ndokwandakagara for a long time. Westgate ndakatanga kugara the first 2 months. Pandakanotora gwezva kwaVhondo. Maclients akuuya every time. Musikana wandaishare naye full house wacho. Akati chipanapa patoo paShabhini. She's no longer comfortable. Vanhu vari kuwanda panapa taakutya plus it was a gated community. Kuti vanhu vanga kutoziva kuti kumba kuri kuendwa ndekupi house number ani magadzi akutonetsa pagate kuti imba iyi inokupinda vanhu. So musikana akatanga ndipa first warning. Second warning. Then third mbafunga zano. Anzi ini ndane nhumbi yeboyfriend yangu saka isi takutobva panapa. Since ndiri ndakasana lisi imba inoi ndofanira kutobva panapa newe. Ndakunogara kwangu kumadokero. Ndo madzingira akandiita. Kwakutozonzwa kuti achikwa hake. Saka takangonzi tiri kubva tesemsani month ndi March. Chibhako chienda kuAsipindero. Asipindero ndakatadza kubhadhira rent nechibva ndabva. Ndizvozve saka ndakatadze. Saka mhosva yangu iri papa. What? Anoita plan. Unoita sei? Utosepa. Kuseva. This my saving. This time moti ndakapusa ire tembi. Stress yekutukirwa mari dzeInternet nayo. Ndoseva yangu. Okay, kana une plan then saka tikutsvage panapa munhu ane plan sobo saka iwe uri kuti chi? Ngataura one before kuti panapa. Asikana. Tone zvanga uchidya sandi. Tone zvanga uchidya. Government yangu. Saka ndo unobva wati chwaka. Yakutinetsa panapa sandi ndeyekuti. First of all, patakabhadhara rent paya last time, hauna kuzenge wadzoka kune hanzvadzi yako kuti undiudze kuti pamba pawakabhadhara rent paya Stobo, hapaziri ipo pamba pandiri kugara now. That's the first issue yatinayo, handiti? Yes or no? Andauti ndiruda assistance neStobo. Saa nditaura nini hanzvadzi yako? Handiti ndo first issue yatinayo, handiti? Ukazvisina basa kanti takatobva kwenda tipanapa. Okay, fine. So now, inini handifari sandi. You know that I love you. And you know that, right? In fact, I have to block Chitembi. I don't want to listen to a nonsense. Sandy, talk to me. This one, she's an idiot, man. Fuck off. Talk to me. Sandy, talk to me. Sandy. Ndati. Now, trukuda kuita move forward, right? Saka inini ukadzingwa pamba ipapapo.
inini ndobva ndararamba mangu munomu ndakarara pamonyomiamu bhedhi pangu ndichiridza mangonono ini ndisingazive kuti wararepi nekisi yaya wakandipa nemakeke asa wakandibhekera esaya ndingafara here maipunchunono ndingafara. Thank you very much Shakositobo sekuru. Ndati ndingafara here, yes or no? No, I know you won't be happy. Right. So plan yatanga tichitaura naTembi usai wangomutukawo zvake, but she was trying, anga ari kuzama kuda kutaura something. Patanga tichitaura tanga tichiti Sandi anoda, because ndatarisa kuti okay Sandi kubva zvawo ngatitaure hanzvadzi yangu, because tira kutsvaga inini I'm not a saint, you are not a saint, we are all human beings, we made mistake in life, right? But sometimes tinokwanisa kusaona mistakes edu because of some, you know, right? Sandi kubva zvawapinda maHarare, dzimba dzingani dzawagara but hauna kubuda mune zvakanaka? Dzimba dzingani hanzvadzi yangu? Apa tikutaura iwewe neni, let's talk, you and me. Nyaya dzinaka nemusoro dzine chitodzingirwa, iwe ndi kudzingirwa noise. Ayo ndati dzingani. Handichaziva dzakawanda. Anditi dzinosvika 5 ika 6. Okay, pamba 6 idzodzo uri correct? Hapana pauri wrong pane dzimba 6 dzesedzi? Aiwa nazvandakatadzira ini kutorwadziwa neenergy yangu. Ina ndigarisana navanhu vanoroya kai. I know. Unachitoroya ugandigarisana newe. I know. I understand that. It's okay, Sandi. Right. Tiri ipapo Sandi. Iwewe vana vanokunzwira godo vanokunzwira jealous. It's okay. But inini ndine imwe muono wangu. Either you will like it or you don't like it. But I will tell you the truth. Right? Sometimes, ndosaka nambotaura kuti we made mistake in life. We are all human. Thank you for the gifts. I really appreciate you guys. We all made mistake in life. So sometimes unogona kuzozvirealize later kuti apa ndandiri wrong. Kune dzimba Sandi, imba imwe neimwe ine marules ayo. Pamba panapa pangu panapa panoti inini by 7 o'clock gate rinenge ravharwa, mashops anenge avharwa, zvese zvinoti pano zvinenge zvalokwa. Anditi pamwe pamba pane vamwe vanhu vekuti havatodi noise, zvaunenge uchigegedza zviya zvauchitaura pafoni zvinotoirritata vamwe vanhu, maneighbors ako kana kuti landlord wako. Ukunzwisisa? Imba imwe neimwe ine marules ayo. Saka the moment yaunopinda pamba pevanhu vanotokupa ma-terms and conditions, ma-rules epo, zvakwauri kuti you take it or you leave it. Anambobapiwa anapiwa ma-rules iwayo. Hesh. Okay, now vakukudza kuti uri kuita noise. Blackborn, thank you. Now vakukudza kuti uri kuita noise pamba pedu. So now it's up to you, because message yako ine 2 options. Either udzikise volume yako or you leave. Now zvakwauri. Alright. Time yawakata live yako, everyone was worried. Wakurumidzire kukata live, chichaitika? Nachinogerwa. Yeah? Nachinogerwa. Nani? Nekamwana. Anzichi? Mabhurukwa. Aita sei? Anga abatanizurwa. Ndiani abatanidza mabhurugwa? Vanga chinanura panze. Thank you, Zimflex. I appreciate you. Saka vanga vachikuda kukupa bhurugwa rako iwewe? Nematauro.
Saka vatora bhurugwa rako obva waenda naro kumba kwavo, then obva wazoridzorera kuti bhurugwa rako, and you feel comfortable kutora bhurugwa iroro. Vangaridii? Okay, fine. Right, Sandi. So, nyaya yatanga tichitaura naTembi usati wauya yanga iri yekuti. Iwe personal, I know kuti haugarisani nevanhu. Kunyanya vanhukadzi. Hamutogarisani zvachose. Ndikunyepa here? Mukadzi wese agarisani nomwe mukadzi. Okay. Good. So, nyaya yanga iri panapa nyaya iri panapa. Yanga iri yekuti zvakadii kuti utsvage kana kuti tibatsirane utsvage pamba pane open space yekuti iwewe une yako entrance woenda kuseri kucottage or kuseri kwekuti unozvigarira uri free kusina noise. Anonzi ane mupengo wenyu uyauya kuti ka 400 kai hakana basa handiti. What is 400 handiti? Hakwanisi kana kurara akangoita mari chete. Hatisati tatotambira. Inde kungoti wasvika panzvimbo chete. Tasvika panzvimbo chete. Ndoda kuita futi imwe ka after 4 hours. Ande ndiri pano for about 3-4 hours. Ndichipedza da kuratidza ndenge ndine mari influence. Mari. Mobva mandiratidzirawo wenyu uya mupengo wekuJapan uya we. Murwere wepfungwa uya kuti asi mwari. Mari aibvi maoko make. Nditika yes. Ende inini ndiri munhu wekuti hautambi neni manje. Munyama wachasangana nawo ndiri girlfriend yaMwari, small house yaMwari. Haatodi neni manje. Ndikatotanga kutokogunun'undira kuti munyama. Saka asati ataka kupenga mupengo uya wekuJapan uya. Wechidochi chake chezaranzara cheku elephant hills icho. Chaanofana kurinoveta uko. Handitika saka ndizvo kujairirwa handiti 100. Saka rega ndipoita basi chef wadzoka. Alright. Chef wadzoka. Chinyatsogwerengera stobo. Aiwa tisiye tiri papo. Tisiye tiri papo. Enda pa mute. Perfect or imperfect, because it's just a generous God. Saka musada kuzviti you should have talked the truth, you should have what? No. There is nothing like that in this life. Life is very unfair. As thieves and liars, we get it. We have our way of getting. I know. Manyepo. Yabuda, so my sister. Ramba uchinyepa iwewe. Asingogeza nemavu aunotsika nere mumvuri wogeza nesauti mari inobuda mfesi wangu. Sambofurirwa sanyeberwa nyangwe munhu akaramba nemari yake imwe inouya. Hautadze kuwana anokupa. Hazviite. Pamberi nekupema. Ramba uchipema uchienda wakaenda. Iyo svika natoti mwana afa. Tsvaga zvimwe chero zvawafunga. Kana touraya mai. Uraya mai kana zvibvira. Wobatofa. Desperate measures. Be desperate and don't ngautofunge. Unotofa nenzara ukotoita straight. Notora vanhu chokwadi. Chipi chokwadi panyika pano. Mari iri ya Satan. This man is from the marine kingdom. Man is from the marine spirits. So dance according to their tune. Vanoda tsvina vari pasi pemvura vanounza mari ava. Saka tinouya netsvina dzacho dzemanyepo tichitowana mari. Imbotadzigeza kuya nei igorega kuya nei. Aiwa ewe nyeba kusvika Jesu auya mancu. Good girl. Uyu mancube zveshuwa. Perfect or imperfect, because it's just a generous God. Saka musada kuzviti you should have talked the truth, you should have what? No. There is nothing like that in this life. Life is very unfair. As thieves and liars, we get it. We have our way of getting. I know. Manyepo. Yabuda, so my sister. Ramba uchinyepa iwewe. Asingogeza nemavu aunotsika nere mumvuri wogeza nesauti mari inobuda mfesi wangu. Sambofurirwa sanyeberwa nyangwe munhu akaramba nemari yake imwe inouya. Hautadze kuwana anokupa. Hazviite. Pamberi nekupema. Ramba uchipema uchienda wakaenda. Iyo svika natoti mwana afa. Tsvaga zvimwe chero zvawafunga. Kana touraya mai. Uraya mai kana zvibvira. Wobatofa. Desperate
desperate measures, Gosport. Be desperate and don't ngautofunge unotofane nzara ukotoita straight. Notora vanhu chokwadi chipi chokwadi panyika pano. Maria eri ya Satan. This man is from the marine kingdom. Man is from the marine spirits. So dance according to their tune. Vanoda tsvina vari pasi pemvura vanounza mari. Saka tinouya netsvina dzacho dzemanyepo. Tichitowana mari. Imbotadzi kuya nei? Igorega kuya nei? Aiwa. Ewe, nyeba kusvika Jesu auya mancu. Good girl. Uyu mancu bezveshuwa. uri ku